Koza supu. Koza futhi supu yonokwana about 15. Musha. Anofaisa. Aba moto yenyu uta kudini manje. Ukula sei. Bembo tu yo. Vanila bozo tivunikira ekakubuda. Dasha itaebva kuti wemumu zvoswapa. Muti wangu wachatsodwa nyika mauye. Isei nyama yacho tu. Bozo kuti wani. Mukazosangana nezvifufu zvenyama musandibvunza. Isei yose. Asi makumbo musaiisayo. Makumbo musamaisa. Makumbo isei apa. Yaise mukati meukwisvo. My legs they go akadza. Yeah. Why want to do? No kwanya. Majoni tangira kwa biga sasa. Nije. Togwara. That's what Auntie Supi and guys now. Supi and guys like a bodoke. I'm in the cool. I have to flu social distance. Muri stay, Coco. Oh, bye bye. Sometimes. Matona mun where do you I was good again. What are you for? Oh, baby, I just of that soup to bo. I'm gonna move what we're going. Then say a kubaya and chabopisa. And I'm sure what you do is a congress of I told you got a super. She's actually bought a sister. What I say, you and the Bassan. I was going to my gone. I'm cooking oil you might be some. To be done, who got the one name. Variety, I test. Done one. I could let you touch your guys and that's all. Oh, I'm what I'm saying. You don't need to pay. Then we are about time. It's not a plastic. Oh, yeah. So I mean, two bills. I know some.
As we talk about kitchen, I'm Muchairi, guys. We're in the kitchen. I'm my vegetables. This is my grand got to go shoot on vegetable. Don't just not kill him. What's going to go for what he vegetable? I need to not. This is what I think I'm going to. I that's my favorite. I remember. Those are going to see there also. Each didn't mama. Each church of room, man. In the case of emergency. Alright. Because there is no boshand. Alright. Sakapapa no what shopping. No go nonga. No go see what you want. No go eat. And my pets are not funded. I'm not the one. And there's going to put on what you don't want to replace. Yes, I don't bear. Was funny one for them too. Yeah, I'm Basan to this is my first time to see these guys. Let's see this. Apa ndengo matema kuwekera kuprazo. Kumatema kongomona which is what ngomira saka ndesamba zoti. Pama atomaziliwo. Kama kasimera. Akasimwa pa garden kudai. Ngakatendeza garden. Apana imali. Asikutange mtsine mama. By the way guys, chiri papo mama ibvunza kuti hakuna ndawo mtsine here vanokosa kuvafushira ndofunga nda mtsine. Mai ekera chikula chose katafata tese. Mukasi alishi. Oh my room. My room is my jewel. The pay to brush my show, my country. And that's all we got to pull a toast. I got to have a toast. Name would have run my Oh, that's how Africa no, I don't somebody on the Haka. But I do have a Hasima. The matters are not because they don't restaurant jam no logic veg. Ana lunye bayasiba uzimulio. Oh. Ngakabule lo. Anji? Kanopera naye. Kama mtawaje ku. Yangu bechi na ofisi. Kakainyaka. Kakanaka.
Kakafita kuna. Mama soda kakashata murume. Loka viniki. Yachiri viniki. Apa kachata kadiki vakachakada musa amena avo ndinobhuya mamairumbi Ndavaudzatwezera vakaramba. nekuti mairumbi tawina mabhedhi ari kuteswa navanhu vatatu vamwe vashota zvinenesu Vanhu vanhu 4 mozvona nevanhu vana. fonani Neni. 1 2 3 ndinozopa ndati kune meva komadikwedzera vakati zvabasa ona saremone ibvaipo muuraite light vegetable regreen garden Atozvipepa. Zvakuzviya zvokuda zvososa muzhinga Usosizve mwana zvososa zhinga chihehe kana. ndinokuedza supu yese gasita semoni lototiwarijarewo ndinga nditombotesta nakwani mami chiti ndokureverai nhema here unotomarya asaitingirongoda kuibva Mvura ngoita. haritoda kubikwa zvakanaka kana ngokuribikawo jange zvinongodarowo ndinenge ndatesta netumukaka ndichanda ndaringotara machita sokusvika maana mabikira ndikuita otatumvura tushoma tichibva ndichanda ari ukangoribikawo jange zvinongoshatawo chero zvichairo chairo ramuziva riyedangoreswa kubikwa rinongoshata rinongoshata ndii Sister vakutangira kugatadza manje. handikuzviona vakungavebhedi nganiibve zvaro rangu rinongopa kurwa pleti ndichibika razvo Mati dzingagona kudla vamwe vasatodla here. Kungodla kwavo chete. handina kuibva irmairumbi ndinazozva roibva sei aiwa zvosiyaziva mabibhibhiri enyamoda ndo Ndauye amboita kuti mbongo zvetisazorivanga apa raibva ndatesta iri achikudvuka mugaka atingi raibva zobva nemaibhisire enyamoda kana achikoda kurya richiti zhenazhena ndiwe zvarari zvaandiribvise ndibvisirewo vanobvisa vaya bvise rangu nhasi ndipa ma1 saka ndakusa sadza rezviyo ringatinyasa Kupisa mabhongo maplate. Kupisa maplate. ai zvazvichadiwi zvazvo hamuchina chunhu inongochaenda nayo zvatatochaenda nazvo asi Ngodzokera neM. ndingachimugoti ndiri kuchinjirwa chichinjirwa chi ningirikiri ndiyekera foni yangu ndodaekera ndodaoekera chimugoti ndakati mama misei midzi wainda kunekukuku asi rambo wamaisinzi achiimba ripi zvikanzokwa mutareko vakashaikirwa havatoziva kuti vakaindepi kana kuti ndifungi ndikati madiki kana kutongofamba nenyika vachimboinda vasingazivi kuti vari kuindepi vamwana vatofunga kuti vari kuinda kwapanda iwo ingorasika chinhu ndiva ndakafunga ini kubika sadza rezviyo kwese kwatakufamba ikona nokufamba nekaziyo kangu ndasara muhotera kuinda nechii nekasadza kacho kaufu kacho kutoti ndipewo Chipoto. asi kavheji kedu kanikazobuda zvakanaka akauya uri katarisi kachinja katanganyasota kavheji kafuraiwa inonzi american chi american cover yayazobuda saka apa migoti yamakatotanga kuishandise hamusati indakava ndatotanga womusika gondoseka vaititore musika mamisika musikezvo
Mukupisa zvako tongozvii. Ma? Osike? Ah, zvakanaka wandikuya. Kwena munhu. Chinododorosa baba iwe kwashi. Mani. Anditenderi kupinda kubasa kwacho kati. Amundidi. Hanzi baba uya ye. Ah he. Vandinakidza. Muemchiti. Muemchiti. Chichairas. Mudei zvokwadi papa. Haiwa gari. Ngogare bikubema nzvekake yaisi yangu. Anti kubasa. Kune kuri kubasa. Mashero mwaza kwazverei. Kuzita mutete mukadzi wetu. Anti kune kuri kubasa ere. Kubasa kwa mama she baba opota chishanya. Zvinganakidza. Adaenge ipoteji maikwanisa. Zviyo zvinonaka. Zvokwana. Zviyo zvinonaka. Dautondonoona babapo. Daekera pano. Dausiya richishinyira toendawo. Auvazi babangu? Uya. Andivazivi. Ndautosvika zvakubvisa.